Retired Army General and ZANU-PF Politburo member Engelbert Rugeje narrowly escaped death after a mysterious car accident in Harare. Sanibona mashika mdanyu kopanapa nudi subscribe like or turn on the bell like tipina mobile kwa mchinzi. The accident, which occurred in Mount Pleasant, involved one of the wheels of his vehicle suddenly flying off, nearly causing the car to overturn. Sources close to the matter revealed that the vehicle was saved from flipping over when it hit rocks, leaving Rugeje, a prominent figure in both the military and political spheres, shaken but unharmed. Though attempts have been made to keep the accident under wraps, sources within ZANU-PF confirmed the incident. When contacted, Rugeje expressed surprise, replying, "Who gave you this information? Where did you get that?" before refusing to the comment further. Ndomashikwa kuona kuti aiwa mukomana uyu anosangana aiwa netsaona pano escape aiwa zviri very nayo patona kuti aiwa apona paburitsanzwa muri kuona mupicture iro nazoona kuti aiwa deko kusiri kuti pane matomboka dei atosangana nemwe fatal accident yaitozoshamisa yekuti vanhu vaitozobuda kutaura mashuko kuti maonere mukomana wekumilitary kana mukomana wepolitburo azodai apo pama speculation mashoko ari kubuda tiona chitiko chiitika munyika yeZimbabwe matikuona kuti aiwa anything chinenge changoitika mumilitary aiwa vakomana vandobuda vochimhanya vototi chichakuda kuitika. Patsa mafunguro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.